Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso namhla ngelinye ilanga mazuva haasi kumira ari kuramba achifamba rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba makadiiko Mandlovu Mandlovu vanofara Shumba makadi zvenyu aiwa tinofara chose aiwa zvinokudzwa uh, tikuona kuti makunhonga nhonga ndex mukuita muchi manje manje muri kuimprova manje manje aiwa tiri kuzvikudza ah, siyalibingelela muli yezimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka esiya phambili ah, ilanga lilanga liza lithwele okwakho elami igama nginguthadiwana shekhuthama umandlovu wenu ospecial eh ngifuna ukufunda isindebele ngoba ngizokhuluma labanye Alright. Hayi eh. kuhle Shumba ngizalifundisa isiNdebele. Ngiyabonga. Ah. Hongu kamhuri yeZimbabwe nhasi uno tauya nenhau inosuwisa nhau yemwanakomana anga aine makore anokwana kuita 20 uyo anonzi akange aba huku akazosvikira mukufa akuita sehuku. Ah kubuhlungu balaleli emakhaya kubuhlungu kakhulu kuthinta inhliziyo kodwa ke kunzima sihlangana namhlanje ngendaba ekajaha owatshontsha inkukhu zabanikazi wasesifa yena esesenza njengenkukhu okuyinto ebuhlungu engazwisekiwe singeke sitsho ukuthi kuhamba njani kahle kahle Kungoti chete kaMandlovu vanhu havadi kubuda pachena dai vaida kubuda pachena vanhu vane zvipo zvakadaro mm. tiri kutovatsvaga kune vakawanda vari kuti vabirwa vabirwa e, munhu kunyanya zvemunhu anenge aba mumba ka mm. akapreswa bhatani chairo chairo mm. anobva aziva kuti kuya kwandakaba odzokera ehe mbavha dzoita shoma asi zvekuzouraya izvo Mm. Ah, zvekuzouraya ndozvandibata shumba pasinganyatsobuda zvakanaka eh, khona apha ekubulaleni yinto ebuhlungu kakhulu kodwa ke abalaphayo abona laba abancedisayo abayenza okokubamba amasela siyabadinga ngoba silabantu abaningi abakhalayo ukuthi batshontshela into zabo batshontshela imali abatshontshela into ezinkulu kule nkukhu nje kodwa ke ukubulala ukubulala kutora mutemo wacho obva waisa maoko mako obva wauraya nemunhu ipapo ndo patisiri kuwirirana napo asi tiri kutotsvaga vanhu vanobatsira vanobata mbavha naizvozvo regai tikupei chirongwa chedu eh, chezuva ranhasi rangu zita ndinonzi andrew neshamba maninike silinikezo uhlelo lethu lwanamhlanje alizizwele ukuthi kwahamba njani njengansuku zonke balalele emakhaya siyalikhuthaza ke ukuba libe li-subscriber to youtube channel yethu edrumas media Drumas Media taking, taking you to, to another, another level, level. Ini ndinonzi Ruben Mashava ndiro surname yangu. Ndingati mukomana uyu kuvara kwaakaita akatanga achingoti musana ne akangoti musana pakutanga kuzodokwa kwezuva anga kuti musana nepa netsinga iyi yakakiwa kubatana kungati zvadhonziwa kudai saka aifamba akaita seakatarisa mudenga zvadaro Akabva abuda kubva aenda kukomboni uko. Kubva ndamuti a Munyaradzi, kuri kuenda kukomboni ikoko ukurumidze kudzoka wozi wati munyama yako hadzisi kuita zvakanaka. Zvikanzi aura ti baba ndikudzoka mai manje. Ini ndofunga ndakabika, kupedza kubika kubva ndamuchengetera chikafu zveshuwa. Ndakasvika nguva yekurara mwana haana kumona kuti kuuya kwake. Makuseri kuma 8 ndakaona mukomana wacho waanotamba naye wacho akabva abudikira nepapapa. Asati apinda gate ndakamubvunza ndichiti ah kunai Evans wauya ko Munya ari kupiko? Zvikanzi ah sake tauya kuno kumudhara. Tauya zokuudzai kuti Munyaradzi haasi kuita sei? Haasi kukwanisa. Ini zvoshuwa ini ndakabva ndasiya zvanga ndichiita. Ndaenda kukomboni. Pandasvika kukomboni pandakabanga akarara macho. Mwana muona zvisho ndione ah Munyaradzi Munyaradzi chii? Zvikanzi musana uye uye nemutsipa uye. Simuka tione. Akada kusimuka haana kukwanisa kusimuka. Simuka tione akabva atadza kusimuka. Ndakabva ndada kumusimudza ndimukadzika akatadza kugara. Ndakazomusimudza ini ndobva agara so ndobva atsamira izvi zvangu izvi. Pakatsamira izvi zvangu izvi kuti atsamire futi inini kwacho zvairamba. Aidonha masaidi kana kudonha masaidi uko. Ndabva ndoita sei? Ndobva ndamhanya munhu ndanga ndiri ndega. Ndakabva ndamhanya. Tsanangura Zimbabwe usachema. Tsanangura. Ah, tine urombo baba, motongozvishingisa. Ndakabva ndamhanya nditsvaka bhara. Pandakatsvaka bhara pano muprofita pamhiri pebhiriji ndakabva ndamupusha pamuprofita papai kubva mushandirwa shandirwa kubva ndaona kuti ah, munhu uyu kauyu panakana naye kuchipatara kwaMurewo panasvika pa Pandasvika ndamusiya ikoko, ndakamusiya ikoko mangwana wacho ndakabva ndadzokera. Ndiri kusvika ndiri kuona masiro ndanga ndakamuita acho nozvanga zvari zvacho ndazvona zvato zvatochinja. Ndakabva ndati kuna manesi ndikati ah ini ndokumbira nditakure chi nditakure mwana wangu. Zvikanzi ah ko wafungei ndikati ah pato zvandaona mwana uyu ka chirwere chaari kuhwara hachisi chekuti ndechamwari aa chirwere chekuti chi pane zvakaitika. Ipapa anga ari kuchipatara. Anga kuchipatara ipapa. Vakada kumboramba zvikanzi ah isusu kuti titore munhu tikuti tikupei munhu ambopinda munomu zvinhu zvinoita sezvinonetsa. Manesi aiti chii? Ndizvo zvaitotaura kuti akuti titi isusu tikupei munhu iye ambopinda munomu zvinonetsa but ndakavati ah ndokona kumusiya hongu handiti but hazvishamisi nditosvika motondifonera kuti mwana aita sei mwana ashaya because ichi chondoda muchivanhu hachiti muchipatara obva ashedza doctor obva auya zvikanzi ah manje isusu panapa meda kuti utore hangu because zvakamboitika zveshuwa pane mumwe anga abiita zverukaho akauya seizvozvi izvi kubva amutakura kana wafuka kumutakura tinosanisa mapepa mapepa tinosanisa tinoitira kuti kana kumberi kwemunozoenda ikoko anogona kuzosvika obva ashaya mozoti kuchipatara kwekwe takaita sei takazvitadza ndikati haisi problem ndakabva ndasaina bepa riya riya bva ndafonerawo murungu wangu anogara anogara pamusoro apa ndikati andafunga kuuya nemwana zvikanzi akuda kuuya nemwana unouya naye sei pasina mota ndikati a ndofonera murungu wangu chifonera murungu wangu imimi mukafonera murungu wangu ayozoita sei kuzonditora pakabva fonera murungu wemunhu zvikanzi handina chi handina peturu kubva ndagara pandiita ndakazoenda kwaMurewa kumushikashika kwekwe pandasvika muraya mota takamboti 20 dollars pandachema chema nawo zvikanzi ndakazobhadhara 16 dollars ndakazobhadhara pandaiva nemwana wangu yeva ndakamusiya pashopi matanga kubuda kebhuruso ndakamusiya ikoko pandatsvaka mota futi ndozobva naye pandauya naye apa kuva naye usiku wacho handina kurara naye aingoti mvura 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 ndikatokera nebhaketi remvura nekapu mumaoko aiti isai mvura kubva apa kusvika apa nekumusoro kudai nekumeso akapedzisa kuti auye kumeso mirai because mvura iri because anga agara akaita so mvura iri kupinda mumhuno chiisai kubva umu makaperera kutangira bvudzi zvichidzika kudai pungwe nechidaro makusina vachipinda kuzoenda naye kwamwanza vatotsvaka futi imwe mota futi ndati naye kwamwanza ndaperekedza futi naiye murungu wangu ndakandiperekedza pandasvika pai pai matsananguro vakangoita kwangu kuti ah, mwana ushoma uya nemwana but mwana kuuya naye kumaita makanonoka kuda makakurumidza paakazvitangira izvozvo papo dai paipo makaita se pamakatanga hazvisinei takungokugadzirewo kungotiwo chii kuti mungu anokuita zvisi zviri nani kwakutoda kwamwari wake kana kwenyasha dzake ndikati ah, haisi problem kubva vati uraiti kupinda mudare 10 dollars patabvisa 10 dollars yangu iya murungu wangu ndakabvisa 10 dollars iya zvikanzi right mwana uyu kuya kwaita inyaya yehuku akaba huku pa muarea maanogara. Huku idzi akaba idzi haana kuba ega, vakaba vari vangani? Vari 3. Ko va 3 vacho vari kupi? Ndikati ah, 3 vacho muchi 2 vacho havana kuita sei, havana kuuya. Zvikanzi ko pamauya kunoku havana kutaura here kuti isusu ticha hamuna kutaura kuvaudza here kuti tiri kufamba? Ndakati ah, ndatombovaudza. Pandatovasheedza kuti uyai mundibatsire kutaura mwana wangu ndiise mumota, vatombo vatoramba. Ndatobatsirwa nevamwe vanhu vasikatambi navo. Ndikati oh, vati echiendai mangwana modzoka nechii ne50 dollars. Saka ndobva tauya naye, takatobva naye toti ava ndivo vamwe vacho ndanga ndinavo. Takatobva naye totaura nyaya yemuroti tasawira wandibatsira sireki kana ndapora ndakutengera mota. Achitaura kuna sisa kuna avo vari apa eh. Ah, mine mine zvikanzi driver ambomira ndinoti iwo mbouya pomborara po ndakarara panapa ndipo driver mota yese vanhu bvukuseka tichingouya mota ichingomira apa apa kuti mwana uye kuti tamuradzika kumuradzika apa ini kubva ndati ndikazuva kanga kutoita so ndikati ah, ini ndoita sei mari yeda kutsvagiwa ndidzoke nemwana kupi kwamwanza kuya 50 dollars ikudiwa iye kubva ndaenda pane munhu ndakamboshandira futi kudhara kubva ndauya ndaona munhu ane shop mukadzi iye kubva ndataura naye zvikanzi ah, manje munhu wekutaura nezvake iye hongu aigona kubatsirai but atori kumubhedha wekubaba wake vakuita sei vari kuhwara asi nje ndingakwanisa nechekuti nditaure nechi neshamwari yangu anogona kubatsirai nemari iri kuda ndikati aura taurai naye shuwa bva afona fonera munhu iyoyo zvikanzi ah, chii chaitika bva atsanangirwa nyaya idzi bva todiwa chi 50 dollars zvikanzi ah, alright ndiri kuuya ipapo manje ndakamira ndikamira ndikati ah, manje muwere wangu ada kuita sei ada kubikirwa ndiri kuma ndobikira munhu seve ndiri kugara ndiri ndega naiye mwana iye pandakangouya kubva apa ndichisvika apa vanhu vakatoungana mwana ake sei mwana ashaya saka ndo mashaikira akaita mwana mm. Mati anga akura zvakadii? Anga ndi 20 years. 20 years. Eh. Uh -huh. Saka vamwe vaakaba navo vacho e, vari kubvumawo kuti chokwadi ndo zvatakaita. Ivo vairamba vari kutorapa kuti pakutanga chaipo chaipo pondakazobva naye kamuromo kuseni kwacho ndichimugezesa inini vakabva vauya ndikati Evans munhu uya kuti zvakadai zvakadai zvakanzi aiwa iye anga ari ega taingomuona ichiuya nehuku hongo ichiita sei ichibika aibikira kupi aibika mumba mangu inini ndipo pakazoti naiye munyaradzi akatora ndichimugedza kanzi hoo wakuramba nhasi nekuti inini ndakuita sei ndakuhwara nditi orit ramba zvako kana ini kukuzi ndafa kana ndararama wo kana ndikafa inini uchisa uchita sei sara uchirarama maona zitikati ah, but munguva chivo munhu kuti anga ari ega but potakazofamba manje tisati tatombotaura nyaya yedu kuti tawingei panapa vanga varipo mumbokatsanangura kuti anyaya yehuku yakadai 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 ende matsananguriro anga ata mwana uye wega Munayitsanangura muporofita ndeyanga in'anga eh in'anga iyi ndeyatsanangura iye kuti vakaita huku zvehuku zvakadai zvakafamba zvakadai zvakadai ende matsananguriro anga aita iye muridzi wehuku uyu ndiwo matsananguriro takaitwa futi ikoko tisati tamboti tatambofamba huku idzi hanzi aizibikira panapa ah, ah. kushamwari yake shamwari yake vava mwana Ivanzi naEdi vakasazibikire panapa mm. Vaita zvokuti zvekuti tomboti handiti huku pamba apa handiti mm. Mumarai pamukomboni saka huku dzogona kuuya pamba pangu apa handiti ndotora chikafu ndomwa ndovhura do ndomwaya mumba ndikamwaya ikangopinda paya paya ndobva ndaita sei waibata pakutanga yakapinda one kubva aibata vese vati three handiti mm. Saka uyu wangu mwana ndiye akaita sei ndiye akacheka kubva kwechi two dzakapinda dziri two ka one kubva vadzibata iye wangu ndiye akazochiita sei cheka vakazobika ndava two vamwe vacho shamwari dzacho two ndidzo dzakazobika ndo matsananguriro anga achiita iye asati afa tsananguriro aita nyaya yacho zvichireva saka kuti tichiti orit huku idzi muri kuziva here varidzi vehuku kana ndipo ndakamuka makuseni ndichienda kupa akakutaura nyaya yacho makuseni ndakaenda kuvakomana vacho ndikatoti zuva racho iro manheru vakomana mukomana akutsanangura chiri kwazi kuona kundiri kuita inini inyaya yehuku asi dini zvekuti huku izvi nditi dzabva papi dzabva papi kana nditi kwanzi mimi mune mhosva hamuna mhosva chonda kuda kuziva ini chekuti da kuziva kuti pamba pacho pano angaita kuti dzionapo here mukomana mumota akapinda achiti kwanzi naye mudhara unofungidzira kuti we huku dzako dzikauya huku dzikauya pamba pako iwewe dzichidya kana kuti madzimai ako anosuka mapureti voteya makoko huku dzoungana ndingaziva here kuti huku ine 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 yanhingi atakatsikambuzi huku ndiyani ndikati dzakauraya huku makaura makadya kahuku makauraya kahuku ah tinamboba huku ndo marambiro avanga vachingoita but zvaitoona matsananguriro ainge achitoita toona kuti panyaya yekudzika vanga vari vese but ivo vakungoti dzibunu uyu ndiye uyu ndiye aita sei ndiye ahwara vakuti kwanzi hatizi kuziva saka pamwe zvakananga uyu nekuti ndiye aicheka ndo matsananguriro zvakaita kuchiwa wakangofira ndiye aicheka Onzi aigwina gwina zvinoita huku zvezviya kupiswa uku kainga achiitwa kupisa handiti hati munoona kuti kana ukaura cheka huku paya paya unoinyika mvura inopisiwa ka handiti kushaya kudya chikafu uku inyaya yekuti kana huku yechidzonya kudai handiti ka ukangoiti dzikwi apa chikafu chinonga chamira kudya kapa chatomira ka pahura pachadzika hachina chabura hachadzika saka maiti kana chero chikafu chese kuti umupe saka chikapinda pahura pake panga pavhara apa taimboedza kumbotora mugoti kuisa shaya dzake dzanga dzakaoma futi taimboedza kuti tore chi mugoti tiise kudai takakuti muromo unongoti tikaduda poriji racho kana kuti mvura kana kuti mahiu kana kuti chii zvese zvaingobuda nemasaidi ndo zvangoita ichingogwina gwina kuda gwi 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 ichibuda mafurumu ichibuda mafurumu ndaita kuti pakafita pakafita wena ndaenda togara netauro ichitomupukuta saka aigwina kunge huku yakufa zviita huku zviya zvoro ukacheka huku zvezve ndizvo zvaanga iita manje izvozvo manje kugwina gwina chigwina gwina chigwina gwina saka azo akazochema futi huku ndanga ndanga ndisisipo zvangu ndanga ndabutumwa futi kukomboni uko ava ndivo vanga varipo ava iye akatogara so akatorara kudai zvikazi vanhu vakatouya akatoungana vishuwa achitoti kwiyo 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 payakasvika pabva yati zvikazi maizwa yanyarara ka naiye muridzi vanhu vese vatoripo ini ndanga ndisipo zva ndakatouyawo ndakabva kukomboni mwana wako aitochema uko mai manje apo saka ndo mafira yakaita sei ndo mafira yakaita ainzani ainzi munyaradzi munyaradzi mashawa munyaradzi mashawa eh alright aiwa maita basa regai tinzwe kuna asawira vacho zvavari kudawo kutaura pamusoro yemhuri yezimbabwe ini inonzi chizuva shona ndogara patranda farm zvakaitika kuna munyaradzi munyaradzi ndakazomusvikira achitogwina kudhara ari kumusoroko vandangosvika vabva ngondi ah mai chipo ndibate nepapa vandangomubatawo saka kubva pandakangomubata ipapa aingohwiwa rute bva ndatangopota chingoita sei ndichingogara ndine tauro mumaoko chimbuta rute reri mvura ndisewo mvura chiga chingomisa mvura mvura inobvira padumbu kusvika kune musoro achidza ndiri kutsva zvakanyanya ndibva ndangoramba ndichita sei ndichimudaro kusvika watsvaga motikari tabuda taenda kun'anga tasvika kun'anga kuye ndichingomudaro chete mwana ndinaye ndini akarara pamakumbo pangu tapedza kudaro tabva kusvika kun'anga kusvika nen'anga a izvi zvakaitika izvi mwana uyu mamunonokera kudhara asi zvinhu zvaita sei zvatoitika pasina chatichaita inini kuti kwanisa kupfudzuna pfundo remumwe munhu handikwanisi semunhu akaita sei akabata zvaakabata akaitei akaba huku mukomana tikati izvi ndo zvaita sei ndo zvaataura zvikanzi asi wabi yacho achaita sei achaterawo kana vaita sei vasina kukunda kuti wagadzira ndikati awo ah, ehe baba wacho tatinawo a ah, tabva ikoko takutodzoka $150 tikati hatina zvikanzi auremodzoka mangwana bva tatanga kuita sei bva tapinda motikari takutofamba zvikanzi a ah, mechipo mechipo ii maita basa nyasera maita sei mandibatsira ndaenda kubatsira nenhemunyira zvikanzi iye hakwasa vazhinji vanoita sei vanoita zvamaita sei zvamaita ichi chiko chenje kuti masiya kumba kwenyu moya mofamba neni kusvika vata sei kusvika kwese kunoko aiwa isi nyore amechipo chandida kukuiteni ndira kukutengerei motikari mupona muita sei muchidhirevha motikari iyoyo ndikati ah shuwa shuwa zvikanzi ee ndikati ah alright toita sei tozonana ta sei wapora kwacho zvikanzi ee handopora chi ndikati alright but ah tiri kumotika mune zvikanzi driver driver pane paakamira zvikanzi driver iwe driver imboburuka ikoko ndimboya ikoko ndimbodriver ndi ndikatomuti ah nhai munya unokwanisa kudriver iwe wakarauda zvikanzi ah ndogara ndikati iwe ugara iwe usingakwanisa kugara here zvikanzi ee ndogara ndikati aiwa iwe siya munhu aite sei handi yadriver tese tiende bva tafamba kuti kumbonosvika kumbono tingoti burukai pagedhi apa motikari yake tichiburuka mumotikari ndibva ndamhanya namagumbezi bva ndanomuwaridzira pakona apo ndina ndinowaridza magumbezi ayo bva ndawaridza magumbezi angu ai wakomana wabiya ke shamwa dzake pana umwe watatinawo tatina nome nacaster obva wanibatsira nobata mbiya uyo bva wanowarisa pai pana ndawaridza pai bva tagara baba takutorongana baba vachiti ah baba munya imi endai kukomboni munoita sei munokumbira vakuru vepanapa moshedzera kuti mwana uyu kana pane munhu akabirwa kune mwana uyu ndasunungura chi mwana ake ndoita sei ndomuripa hangu zvitona ndoita sei ndomuripa hangu obva watobuda pamunya abva waenda abva andichedza ah mai chipo mai chipo ende andiri mumba vanhu vangu varipo bva vanditi ah mai chipo anzi mukudiwa ndikati ah watiko munya zvikanzi amai chipo ine ndadenga rechi 5 ndikati wadenga rechi 5 zvikanzi e ndikati ah nendawa yekudaro zvikanzi ah ini handizivi kuti ndichasvike re na 6 ndikati ah nenyaya iyi zvikanzi ah kwa baba vangu vari ndikati baba vangu hawapo pangopedza kuti baba vangu vari kupi ipapo ndipo pakatanga sei kutogwina zve zvatochi zvatosirasa kuti sei akutanga kudhonza muya ine ah munya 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 we hapana akandera angoda isorwo rwake chete abva ngoramba ta sei akanyarara ah ho naye vanhu tese zvaita sei zvatoitika izvi sanini papa pakabva paya mumwe mudhara so anonzi vhandema anogara kuseri kumastable abva atosvika kuti atina madzibaba ndikati ah madzibaba munhu kutoenda kwa kutaura madzibaba azvishuwa munhu atoita sei atozora kuti bva tatomubata meso bva tanzwa aita sei atonhora ndikati ah munhu atofa bva ndatopinda mba bva ndatogadzira ndini kutsvaira mba Ndakutobvisa magumbezi aya, ndakutoita sei, ndakutogedza tiite sei, tiise munhu apo, ndandatovhara chi maziso nemuromo panguva zvazvavharika. Vandatomutakura isu bva tabatsira, bva tamisa mumba, bva tagara. Baba vacho tatokomboni vanga vasati vasvika, takatofona vachiti udze Zimbabwe auya, asi vanhu vanoita sei, havana kumudza panguva inoti havana kumuona uyo akangoti kana ada sei adzoka. Ha, achingosvika apa ndibva ndati madzibaba muchingurire kupi kuroad, asanyumwe kuti mwana aita sei. Vasvika madzibaba vacho vabva mubata, bva vapinda naye, ndibva ndamuti ah, Zimbabwe nematambudziko mwana aita sei, asvika pakuzora. Zvikanzi amai chipo mune shuwa? Ndikati ya, ehe. Inibva ndapinda nemba sezvo ndi ndakabva ndaita sei, ndakabva ndangobata basa rangu, bva ndaita ndapinda nemba, bva ndamufugurira gumbezi, ndatatomuvhara nokuti sei tatomufugidza ichi zvese. Bva ndapinda nemba, bva ndamvura, ndati tasiwa nemwana wako uyu. Abva tangota sei kutochemawo, ndikati amanje kana mbochema tase tese totochemawo, asi hatite sei pasina kucheta, ndozvatopapi ndozvatopa nzvimbo izvo. Zvikanzi a chokwadi ndozvatoitika. Vatatogara paiva, ndatanga kutobvisa zvinhu zvemba muye tichitoisa mango, kusvika tasei, kusvika tatochema, kusvika vanhu vatanga kutoita sei kutoungana. Asi asi iye akati achiti huku takadya, ende takadya takawanda. Huku idzodzi hadzinodyiwa nevanhu vashoma. Huku taibikira kwaVanchoga, ndokwadzaibikirwa, taibatira muchinjausi, taikanda makreshi. Ko, ndanzwa kuti pakurwara kwake aichemawo huku, maikainzwa here? Ehe, ini ndinda ndakatomubata, anga akarara pamakumbo pangu, anditi obva anditi amechipo, bva ndati iye, zvikanzi apa pangu apa inzwai huku, tangirai kunzwa paguvhu apa. Uyu vamwe wangu wakatogara musaidhi umu, waitonzwa ita sei itori grogrog, yange huku iye yakasiya vana iyeyi, ndo yange huku yachona iyoyo yaichema ichipapi. Baba vacho anga sipo panguva yacho, anga wadzika kukomboni, tata watuma kukomboni, anga itochema shuwa. Huku yakatochema zvotowana iso shuwa, katouya katoti ah, ndainzwe munzo shuwa, huku ikutoti grogro mudumbu, yatoti iyi kutofamba, iyi kutofamba, yakanga yakunoko, ndopavamudza kuti yakumoyo, yandigara kupi, yandigara kumoyo kunoko. Tikamupa drink, tikamupa kachivharo kedrink kekai, kachivharo chechekekai, aigona kuti bva pamakumbo pachona pachigwina achienda unomira kana uko. Kana mukamupa mvura cheche, nokuti hapasina kwanga achikwanisa sei kudya, zvese zvazvarodhara izvi, anga asina chaachakwanisa kuita sei kushama kuti adye. Sandomafira akaita mukoma. Saka paaiti ndiri kutsva, ndiri kutsva, tingati isusu panourawa huku paya paya unoisa mumvura? Ehe, handi mukauraya huku mukacheka, kucheka kwati kuchekwa toita kuye kuyandika, ndokugwina gwina kwaita sei, kupupa kwanoita huku kuye kuye, ndokupupa kwaita sei kwaitawo iye. Saka mukadira mukamvura iyeye mukazenyika mvura inopisa, kandi huku inogona kungoti pfukunyu pfukunyu. Ehe, inenge ita sei kutsva. Saka kutsva kwaita kuye kwaita taitoga nebhaketi remvura, tingomudira mvura papi magumbeza, takati magumbeza anga angogara akangotota achiti papasina paanogara pasina kutota hapana, anga achingotora nekuti mvura iyi anga ndise mvura kubva uku, ndise kubva apa chete kusvika apa nekumusoro uku, achiedza kuti musoro wangu ita sei unyanya kupisa zvakanyanya. Saka taingogara tingorwa nokugara nemvura chete netauro rokuputa rute rere gararwa rere ranga asingaita sei sezvinoita huku. Ehe, ranga asingachamedzeki, raingoita sei, raingoyerera, achingogara achingoyerera kudai. Ukatomupotsa tonzwa tamechi pamechi povha ti ovha ngona ovha mhanya, nobva ndatomupukuta, achingogara aita sei achingoyerera rute rere. Iye anga asingakwanisi here kuzvipukuta? Hapana, maoko aigara akadai, maoko yake. O shepi yehuku. Eh, aigara akadai so maoko yake anga asingatwasanuki kudai. Ah, ah. Kana isusu musi wakafa wacho akatofa futi akaita sei akadai, takazoita kudziisa mvura, tikazomutwasanura nemvura enda sei inodziya iye kuti atodai. Eh. Zvakaoma, asi tobva hedu taakutarisa social life yake. Anga ari munhu akaita sei? Munhu aigara achifara here? Aiwa, anga atori munhu anofara stereki. Haa, anga ari munhu anofara. Ende kana inini munzuro hangu kuti anga amboita sei, aiwa, ndandisati ba kana kuti umufungire ndo unhu hwaanga achiita wachonaka wanga usingaziwi semunhu angaita sei. Kana akasvika pakuti maswera sei, anongogara ari tsuri tsuri apo, asingatauri kuti nyaya dzimwe, ngotota nekamukomana kangotanga kuridza foni, vachitamba vachitaura nyaya ita sei sei, zekuti anga asingambofunga ndo zvaangaite mukomana. Aiwa, anga ari munhu ake akanaka, akasi wanga usingazivi kuti ndo unhu hwaaita sei waanawo mumusoro make. Akaita 4 days, 3 days asina kuita tsvina, rochi4 paakazoshaya andirambira, but weti yaita, tsvina yanga asikaiti pa4 days ipapo zvikashaya. Ko ichokwadi here chokuti hanzi mutsipa wake wangu wareba? Mutsipa wangu usina kureba, wanga wangoita so, wanga usingabvumi kuti asoka kudai kana kudai, wanga usingabvumi, wagara wakadai chete kudai, ndizvakagara akaita. Apa pake futi pakaita so, akangodai chete, ndizvagara akaita. Vamwe vanhu vainge vaiti hanzi anga akuchinja kuita kunge huku. Papa asanga asati anga asina kuita izvozvo. Aiwa, papa anga asina kuita izvozvo. Tingada kuziva kun'anga kwamakaenda, havana makabvunza here kuti muridzi wehuku angava ari ani? Hatina kubvunza. Paakangoti ti tanga tisina mari yacho manje, $50 yanga ichidiwa manje kuti aite aenda nezvegirazi kuti atiratidze pagirazi, anga tisina chii, anga tisina, tanga tisina mari yacho. Kuti tiiswe tione pagirazi po takauya kuno kumanje kuti titsvage mari kuti tidzoke mangwana wacho kubhakashaya. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga mazvinzwira mega kuti zvakafamba sei. Zvinorwadza, asi rufu mutongo waMwari. Mutongo waMwari, asi apa vakautora vakauisa mumaoko mavo kapa. Nguva inenge yakwana. Kana uchizvarwa unotonzi ndofiro yauchaita. Mukada kutsvaga izvozvi izvi, munhu iyeyu aisatomboita zvekuba. Akatongotangira. Anenge angotangirawo ipapo, zvobva zvamuhakawo saizvozvo. Kunzima balala emakhaya. Yilo-ke uhlelo ade siliphathele lona. Asazi ukuthi naliyithatha njani, lizayijaja lithini indaba yakhona, kodwa-ke kubuhlungu. Ah, siyakwamukela. Libonile ubaba bekhuluma ekhala, inhliziyo ibuhlungu, kubuhlungu. Naizvozvo ndo chirongwa chatanga tiinacho tiri kuno kwaJuru. Takuudzai kuti hatisati tapedza nayo Juru, tiri kumbo Tiri kumbobvongodza. Tiri kumbobvongodza. Ichokwadi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa Nashekutama. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Lisali. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.